Bullet, this is Chipindura High School, School of the Moment. Restoration and order. Naizvozvo Galibi muregedze vamani manzi vamukushani maitakaticha maichembe bvunza vaipadadira varipo vakawanda vepadadira atinhasi vakupachemera nzvimbo avakukumbira tina hedhi vedu vamani manzi vamukushani vava pasenior master maitakatiche debut school level tachinja sure everyday majazz aro na maichembe senior lady isu titone nyembe memuchadzingwa na mebu munetsi chipindura hai tinoita the best uchipinda bagedi ona cleanliness matoilets kuchena kudarika maplate kudiya chi every good food tatswe mabodo swerera good mood chikorori ichi vamangezi twende tintakazopinza chibhazi chipindura high school hatisive pazasi moto restoration and order soshanda blessing vachigwedere chachirumbu tosena mugwira vamanjenge navamangwanda 1984 ndo pachakatanga ndakamboimba zveorder chipsi hai isuti nemabhodha A-level ne-O-level kudhiriza utsi vakarongeka vamani manzi kumapraki aushaye matuzi zvinorakidza atilidwe nemafuzi kumasportsi we can't lose usadhibhe vana votevera maruzi maticha acho ane madigri nevamwe chete vamwe vekupoli warwadziwa nesu iwe sori youya pano pakudzidza tina wari maprojekti ana nguruve namombe chikoro chacho chine kalitufamu kutsanangura zvose ndobuda obhamu iyo mvura mumabone matangi so aupewa ona janki mabhini aripo mapevhimendi ekufambira iwe usambozvityira nguva yekunaya kutengeswa kutakishopu wozodzokawo nemuochadi mune mafrutsu maground titi ekuita masportsi usadhibhe inoshanda school fees vanochida chowanika bhindura kwete kurasika oenda glinora inzwa memujaji aufe wachishora apa maticha pafazhipo ogara senya kudya tidhibhe vavambigi kana varubhuwe vamatarutse vamugwira vamakangara vawachekwa vachauya vakajowe kana vamakonye memumambanje namemuguruwe memutempo namemupenso memuchibhongodze vabatana namemuzirambe memumutsata memusademba memuchiuta namemuzireu maticha edu ndomasimbisa saka musatidadira nhasi makutitevera madziso enyu kutitarira chipindura high school level redu rakwira nemainazi egrey meloni and white gold cream atidosiya edu mafede naika murekedze yoyoyo sister fide